Saka tatiunopa gupuro Murambe. Vana sekuru vachona ndonyaya yakashata yekuti vanhu vanosara vachirera vana vamwe. Vana Pana sekuru vacho vaya. Makanzi munogadziriswa nana sekuru mukaita sei? Makadzokera. Zvanhasi mauya chagadzirwa chii ndochibvunzwa namambo. Vari kupi ana sekuru vacho vatakati vagadzire nyaya yacho? Ana sekuru ava. Akanga amhangara nyaya ndiyani? Uchiti chii? Taura mai, taura mai. Ndakamangara ndichiti murume wangu wanga aenda andisiya tacha. Saka zvino muri kupi? Ndiri kugara kumba kwatete. Hmm? Ndiri kugara kumba kwatete kwangu. Pamwe vana vekunzi vaichata nemumwe munhu matext chichi handizvo? Aichisendera ari pamurume aitaura nemumwe mukomana waidaya naye. Vana sekuru vacho vachitoshamisika kuti aiwa vanhu ava vaichitonzwa nyaya dzacho pano takubva kuti vamhangarirana saka zvaida kuti chimbori dzokerai mumbonoyananiswa. Murume aiti chii? Waiti chii iwe shamwari? Ini ndakapindura pakuti handikwanisi kugara nepfambi. Sekuru vakati regai tinombotaura navo tataura navo. Mukanogara here pasi ndomubvunzo wangu. Tikakupai order pano yekuti endai munoita zvakati, makanoita here zvatiri kutaura? Amai vana sekuru vakanotaura nemiri. Eh. Mese makati eh vakati chii? Ah, ini handisipo. Ana sekuru havana kumbobvira vataura. Saka hapana zvakatotaurirana. Vana sekuru vakabva pano vaya. That's why vasina kuuya mako. Vana sekuru vako iwewe vaya. Ana sekuru vai vamwe vacho vanogara kuHarare. Vakati ini handisi kukwanisa kuuya. Saka sekuru vari kuno kundonga vataurire. Sekuru vari kuno kubva vafonera namai kuno vataura. Vakati babi vachataura kuti Ndiri mudare. vandisiye Ingati mwana mwana ndiye akababa mudoro. Handizvo. Sekuru vakakufonera here? Uya uko ndiani? Ya sekuru vanofonera. Kuti muye mutaure. Taurai ndiri mudare please. Ndiri musikana. Havana kutaura so. Vakataura here? Mwana pane uyu wacho asi tamusiya. Imi hamuna kutaura navo here vana? Pavataura neni sekuru vati hanzi kana zvichiita nyaya iyi yodzoswa kumba vokwanisa kutaura tave kumba. Ndozvavataura neni. Nyaya iyoyo it's a long story. Imi sisi Mozondifonera after an hour ndabuda mudare amai. Musikana ndakataura naye. Then Mozondifonera ndabuda mudare. mukomana foni yake ngesekuti. Muri kuona chichi kuitika After an hour. Nzwai vanhu ava vakatsotswa nedare ava. Vakuti vanhu vakatenda. Vana sekuru vacho vakashamisika kuti nyaya yacho vamwe vachiita zvekunzira pano. Saka Ndakavapa order yekuti chiendai yekuti chiendai. Yes. Saka Munogadzirisa nyaya yevana kwakutongoenda kwakungonozvisiya. Iwe ita zvauda kuita tone. Iwewe kana mukadzi. Saka uya kutaura Action yako. Taura zviri pamwoyo pako izvi. Kwete zvekutaura zviri pamwoyo pake hatinii nazvo zviri pamwoyo pake. Chinonzi kuramba mukadzi kuita sei? Gupuro. Token of divorce. Yes. Saka zvinodiwa pamwoyo here? Ndio muridzi wenyaya. Ah, ini handikwanisi kuramba ndichigara nepfambi. Bari? Handikwanisi kuramba ndichigara nepfambi. Saka tatisa unopa gupuro rakatsonga changu. Murambe. Vana sekuru vachona ndonyaya yakashata yekuti vanhu vanosara vachirera vana vamwe. Vana we. Pana vana sekuru vacho we. Vana we. Hapana sekuru. Sekuru vanokuya. Imi ndisisi vacho. Vadode kuna zvibhedhlera varamba kuchadiwa. Takapa ini order yekuti vana sekuru chienda munogadzirisa vazukuru ava. Zvamati nyaya yemwana mamusingaizivi. Vakuenda vakunogara zvavo. Kuignore court 2 weeks kubva musi watataura nyaya kusvika nhasi. Saka vanenge vachiperekedzera ka kuti imba yemwana ngaidii zvayo. Ngaife. Akanga akaroora here murume uyu? Vana vadiki ava. Ngasi. Vana vanaya vangani? Vakamira sei? Eh, four mombe. Iwe wakanga wakambomubereka? Five mombe. Nehwai yamambo. Yekuroora vana vako. Mwana musikana umwe chete two mombe. Kana kuti $600. $600 pamwana kana kuti mombe mbiri, mombe yemudare $300. Saka uri kuroora mwana wako kana kuti vana vako vari vaviri, then nedhameji remukadzi uyu anonzi Maputiro, ndiwakatanga kubereka naye, saka ndiwo unenge wakadya ukadzi usikana hwake. Ndodare riripo zvinoya rini zvinhu zvacho? Munokwanisa kupa mwedzi? Mwedzi tiri munani panapa? May 8. 8 inenge iri manje 8 June, handiti? Ndiwo mwedzi wacho. Musi wa 8 June. Saka 8 June, Friday yangu, unenge uri musi wani? Unenge uri musi wa 12, ndopaunoya kudare nezvaunenge uinazvo. Musi wa 12 June. Zvawawana. Wazvibata? Ambuya marambwa, mafree, uyo afree, hamuchadzokororani kasi vana vako vochengeta ubabata. Waidare kusvika musi wa 15 inenge yauya. 7 days waitoenda pano. Yes. Vana vakoni Kuchengeta. Kana atadza kuchengeta vana, unoenda kumaintenance. Uko. Wanzwa? Awidho. Unouya pano wopuhwa mutongo wakabuda mudare wokuti shuwa shuwa murume akandidii, akandiramba. Vabereki vako iwe ndo vanhu vari wrong iwe. Vanhu hakuna kutamba nematare kana kusarespekta matare. Matare anoda kuremekedzwa nekuti hapana chatee tichiitaka. Mauya kudare, tokuudzai zvekuita. Zvamati hamuzive nyaya yevana, chiendai munogara navo pasi vana, mutaurirane, mongoenda mongonogara zii zvenyu. Sekuru vakati varikuda kugara navo pasi, ndisekuru vekumurume ndovakatofunga kuti vacha Kove kwenyu? Zvekwedu vakatotaura navo. Sekuru vataura naye makuseni, vakatifonera tiri panze, vakati murume wako ari kuuya kukoti, achatara zvaachatara, but wekudzokera kumba. Then sekuru kuHarare vatachazvaitogadzisa, saka ndishamisika kuti zvazochinjira. Aya muno mudareka, ndiwakauya mudare iwewe, wakauya kudare usina kuudzana sekuru vako vacho ivavo. Iwe ndiwe complainant muno mudare. Mukataurirana zvamataurirana, mukapedzerana, munodzoka kudare kuzogadzirisa nyaya yatiri kutaura, yatataura. But iye zvino anoripa mombe four dzekuroora vana vake vasikana two, nemombe yako iwe yechimanda yeusikana, five mombe nehwai. Nehwai pamusoro. Mukadzi achemberera pamusoro. Next court.